Gift Ostalosi anouya muzara nhasi aiwa achipraisa mutungamiri wemain opposition munyika yezimbabwe aiwa the former leader wecitizen coalition for change vanelson chamisa aiwa anouya panapa achidada navo zanamenda mashuka mudanyorwa andopaipa ndokuti saka unosubscribe kulaika pamwe chete noturn on the bell icon timina paendo paka anoposta this picture aiwa ranelson chamisa aiwa sezvamuri kuona ari muelocal restaurant anouya panapa vanhu achida kutogwa mapictures naye uye vari free kwavari anoyanyora achiti we don't take lightly the love and solidarity we get from the people. It is for the reason that we have to fight and fight harder. It has never been an easy rose path, but we fight on. Happy weekend. Vanouya panapa vachishare aiwa mawishes happy weekend achishare chete aiwa Nelson Chamisa nenge vanhu vachiuya vachifara naye, but the road yatiri kufamba nayo is not an easy path, but we have to keep on fighting hard and fighting more harder. Mashoko anotaurwa Gift Ostalosi vamuzwa ndo vakomana aiwa women opposition, vakomana vekuti nyika yezimbabwe iri my high hopes mavari, ndo maonaona kuti aiwa ndo vakomana vangaisa change munyika yavo, nyika yezimbabwe kana this regime vachinge vaikunda. Mutudzai mafuro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake aiwa. Pinai comment section medu, so subscribe, like, and turn on the bell icon.